Ndichipepuka ndikuona murume uyu akashama kuitsa mumba mangu ini mubhaketi. Zvatara ipapo ndikati ah, ndava ndiri munhu kwaiva munhu ndomuuraya uyu. Makambotsvanzvadzirwa tsvanzvadzirwa here zvamungafunge kuti babanga makanga makuda kuitwa mukadzi? Zvatara ipapo murume uyu nguva iyoyo chakandishamisa achipedza kuweta akafamba achiya kumubhedha kwangu ndasvika ndakati pamubhedha pandanga ndiri ndikati handikutanga ndamubvunza ndoda kuona chinangwa chake ndichei. Pamusoro imambo ndingati kana ndichiona baba varapa ndovaona salandlord vangu nekuti ndovanopa mari yerendi. Mwedzi wapera muna December ndakati ndakavata mumba kuma 12 dzousiku ndakwawa nguva ichichipinda mubhaketi ndichipepuka ndikuona murume uyu akashama kuitsa mumba mangu ini mubhaketi. Zvatara ipapo ndikati ah, ndava ndiri munhu kwaiva munhu ndomuuraya uyu. Ndatanga ndichiti zvakuita murume izvi izvi usazozviita mazuva upenyu hwako hwese. Iye hapachaka muwawa musi wa 8 December. Zvadaro ipapo murume wenguva iyoyo chakandishamisa achipedza kuweta akafamba achiya kumubhedha kwangu ndasvika ndakati pamubhedha pandanga ndiri ndikati handikutanga ndamubvunza ndoda kuona chinangwa chake ndichei. Akati pamubhedha paya paya ini ndaka musi ndakakuvata musi iwoyo 4 kuroko uye akabva afonirwa murume uyu ndobva abva ndobva aenda kuroom kwake kune mukadzi wake ndobva asiya weti yake mubhaketi manga mune mapenzi amwe akari mubhaketi imomo. Ndobva aenda kuda kubasa kwake wakaenda kwaidza ndobva mukadzi wacho ndikati murume wenyu madhakirwo anoitwa madhakirwo erudzii? Mukadzi anodavira ndikati hamuna kuziva kuti murume wenyu mumba menyu haana kubata mumba menyu zvikati ndakakotsira ndikati hoo zvadana ipapo ndaiva ndichibata chokwadi ndati nemwana wacho mukomana ndikati aha vanhu vehwahwava handakaona vanhu vehwahwava kuvazisa chaizvo hazvinowanikwa izvi saka ndakamira kuti ndigoona kuti munhu kwadiri achati sori here kuratidza kuti chii akanga akadhakwa kubva ipo murume hapana chakataura pandiri kana shoko rimwe chete ini ndakazobva ndibva ndaenda kumapurisa ndakanyarara ndakasvika kumapurisa ndibva ndakupa nyaya yangu mapurisa vakati tikombera unototi iye izvo zvotigara naye achati sorry here nokuti ataita zvinhu zvisina kuonana kuratidza tanga akadhakwa iye haana kuti sorry andazvika kumapurisa futi futi mapurisa vakati nyaya iyi hatigoni yaenda kwamambo iyi ndobva nyaya yaita kuti ndisvike papi ndisvike pakumhara kuno nyaya iyoyo hapana zvimwe hapana zvimwe nekuti zvandakaita makuseni ndakazongotsva weti ndikanorasa ndandasuka mapenzi angu ndanyarara hapachina ndakataura papi ipapo Handina kutombomubvunza nokuti ndaida kuti ndibate chokwadi kutoti iye pachake chinangwa akazviita ndezvei mishonga kana kuti chii. Saka kunyara vachona vawakataura navo varipi pano? Vari pano. Itai mudaro. Mavanzwa zvavataura? Handizvizivi. Handina kuti munozviziva izvo. Mudara uye makatoronga zvekubva kumba kwenyu makaronga kuya mukaita kaviri muchipindura zvinhu zvamusina kubvunzwa ka dare rinenge richitoona zvinhu zviri mudare. Hanti maona maona vauya vachida kutaura pa ndo vainowetera mbatya dzemunhu mubhaketi. Ndizvo zvatingagarire pasi tichitaura zvinhu zvakashata zvakadaro. Landlord. Ndati mazvinzwa here zvataurwa? Ndazvinzwa. Pindurai. Ndazvinzwa but nyaya handiiziva. Wauziva? Handiiziva nyaya yamutaura handiiziva. Pamusoro yedare. Ah, chimbomira. Aiwa wapindura neka. Takateerera. Asiye vataudza. Eh, imwe agozviziva sei? Imwe aita kuti makakotsira mumba menyu makarara. Kuti murume ari kupi? Imwe akataura mama makakotsira. Tiri kutaura nyaya yamataura pamusoro pavo kwete zvekuuya uyo achiwetera mumba menyu nekuzorara pamubhedha penyu. Tiri kutaura yamuri kuti makaenda muchizotaura navo. Ati mati makanotaura navo muchivaudza kuti murume wenyu ndopavakazopindura kuti ndakarara. Ndizvo chaizvo. Eh. Havana kuuya here kwamuri vaitaura? Havana kutombobvira vatouya ende nyaya yaka handitoizive. Havana kutombobvira vatouya nenyaya yakadaro handitoizive. Rodzi. Handitoizive nyaya muri kutaura hamuna kutombobvira matombouya nenyaya yakadaro muchindiudza nyaya yakadaro rini nguva indomukira kubasa rini kwamakandidza. Eh, vedare. Kwete vedare, taurai naamai avo. Chokwadi chiripo ndechekuti ndofunga ndakupika pakutanga nebhaibheri kuti imi makataura zvipi izvozvo mukati ndandanga ndakakotsira imi pachenyu makataura imi mukati ndandakakotsira paita nauipi nauiyoyo ndikakubvunza ndikati murume wenyu imimi anga akadhamata ngerudzi hamuna kupindura. Vari kunyepa vanhu vatobvira vakatondiudza nyaya dzakadaro zvachose and handitozvizive handitozvizive nyaya dzakadaro vanotombobvira vakatombondiudza nyaya dzakadaro indomuka ndichienda kubasa vanobvira vakandiudza nyaya dzakadaro. Ndeipi imwe nyaya iri mukati menyaya iyi nyaya ingaite kuti munhu mukuru akadai afunge kuti ndoda kunoti munhu apinda mumba mangu achinowetera mumba mangu achinowetera munhingi Haa inini handitoziva tingatonzwa kwavari nekuti nyaya tinotoziva nyaya takatonetsana musi wetuesday last week inyaya yemwana uyaravo ndonyaya takatonetsana zvauri kutotaura kunyepa muchinetsana nenyaya yemwana kuita sei zvavakaita musi we ndakati ndiri mumba ndabva kubasa kumapast five ndanga ndichitoaina ndakanzwa ava vachituka wakajaidzwa ndoda kukurova ndabva ndapedza kamwana kangu kagrade 6 ndikati ko masvingo ari kutuka ani ko ari kuita wakajaidzwa ndoda kukurova zvikanzi nemwana wangu ari kutuka junior uya rako ndandati ko waita sei zvikanzi junior ari kutukana nemwana wasekuru wake prince ndiye mwana waari kutukana naye Saka iye anga achitongodarika wachienda kwaari kuenda. Abva ati mwana iwe uri kutuka inini ndopano. Pasina 3 minutes ndakatonzwa atora bhutsu. Akutorova mwana uyu. Naye nebhutsu mwana ndabva ndabuda panze ndichimhanya. Ndikati ko muri kurova mwana aita sei? Zvikanzi andituka. Ndabva ndati ko mwana kunzi anotuka imi matuka Prince. Zvazvanzi eh nyangwe asina kutuka inini. Mwana iye agara anondibhowa. Ende ndakamaka mwana wenyu kubvira kudhara. Ende mashoko anogara achimatara kuti mwana anongondibhowa. Hanzi chaunobhoera ndechekuti anovati sekuru sei zera ravo remwana kuita. Achavatadza kunyenga vasikana. Ndonyaya yakaitika. Ndonyaya yakaitika. Yenyu ndo yakaitika. Yavo haina. Vanga vatoripo. Pamusoro. Ah, chinomira. Vanjeri musarambidze munhu. Musiyeimuteererai. Ndoda kutaura pakatangira nhau chaipo chaipo kuti isvike pamurume pakupinda mumba mangu. Ndichitanga kusvika pamba apa apa. Eh, madho awo anga asina makii. Ndobva ndavati mai ava ndikati ndokuda kuti muise kii pai padhoo zvikanzi vainge vainge vagara makadaro. Ndakagara mwedzi wekutanga, mwedzi wepiri, mwedzi wetatu, mwedzi wechina, mwedzi wechi6. Eh, hwindo rangu inini eh, rainge pakadambuka mai ava mazuva anga vasikwa bhoti vangaenda kumabasa avo vandaudza murume ndikati murume ndiiswe hwinda pane kuti mvura ikabva nekuti inopinda mwi inopinda kumba bangu ndakaisa wodrobe ipapo baba vakaita ndofunga mwedzi wese vasangisa hwindo papi ipapo mvura inobva yatanga kupinda kudii kupinda futi nepakaiswa zvipikiri ndikati tokuti tiise chii pana apa apa Eh, ndaudza mwana wakatozeza kuti didi ndiyo una kutsika mari atakadii akadii saka pakati musi wandakavapa mari ava mari yerendi 65 dollars ndovatazo tanga murume ndikati murume pana pana uchiri kudida here pamba panapa kusvika sei wadano ndikati chekutanga eh, ndakaenda harare inini eh, ndikasiya mumba mangu inini feni iyo handichangotenga ndikaona feni inini yakatyoka nepakati yakadonha pasi ndikati chechipiri eh, ndoziva kuti tiri munhu akachizwa chinhu munhu auzi chinhu kaviri anozwa chinhu kaviri anoita chinhu chipi ichocho ndikati ndakakudzai nyaya yehwindo maita mwedzi wese musagadzisa chii hwindo murume uyu zveshuwa akamanya manya nguva ipi ipa awo akanama hwindo musi wanama hwindo iwoyo haana kuisa makindo musi wakapinda wangu musi upi musi iwoyo ndisati ndaisa makii nokuti ndakuda kutozva ndakakiya chidhoo musi iwoyo ndisati ndaisa makii ipapo ndomusi wakabva kuita mumba mangu iwoyo apedzisa basa eh, eh, musi iwoyo musi iwoyo ndomakaita mumba mangu musi upi iwoyo nokuti makii vanga asati vaisa eh, saka mukatarisa kumba kwangu izvi so wandogara nevava Kanga sei dhora ndogona riroga ndemakiya mukiya. Uyataurwa namai vamai izvo. Ipi? Yemwana yatava kuzozwa kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa. Pamusoro wedare. Ndoda kubvunza mubvunzo mai avo mese muripo. Munhu anoda vana akasiya chikafu anokwanisa kubhini here akada vana anopa vana. Ini ndikabika chikafu vana vavo ava ndovapa chikafu chipi ichocho Chasara. Chasara ndikutanga ndichipika ndichipika namwari wangu. Zvadaro ndaiti ini ndobata hove ndikabata hove paipa ndagona kuvapa muramba kana hove ndoti vana vavo vabike. Pedzezvo nyaya yakazonetsa nyaya yekuti mwana akapo rimwe zuva akati bvisai bhasikoro chako ichichi. Rimwe zuva zvikanzi vhara iwe vhara dhogo ndikati nhai maimi kana mwana wenyu achindiita so hunhu hupi huzvikanzi e, mufa kuti mumurove ndikati aa ah, ah, azvikuti hanzwe mwana wemunhu rimwe zuva manje varipo manje ava ava musi wanda ndapisa poto ndopakati futseki achindituka uyu ndobva amanya kupinda kwai kwanga vari no ndataura push wandamurova push wana vechituno vavaya vachimanya mai ava vakati get away muchinogara kusina vana uyu mwana mudiki uyu zvadano ipapo ndakaenda kupolisi futi papi havana kutozviziva ndisvika kupolisi ndikatozvandaitwa nemunhu uyo akati akawedzera mumba uyoyo Polisi ikati chekutanga uyu munhu akatokujairira munhu upi uyu uyu wakuweta mumba makuru. Chechipiri mwana anorohwa akatadza. Saka apa kwazi zvanga asingazivi polisi ndakaenda. Akazi ndambowadza ndakati polisi yakazoti ndipe kupi nenyaya idzodzi idzi. Ini chikafu chandobika ndirasi nokuti chikafu ukarasa chikafu wafanira kuti watuka wacho akakupa chikafu chipi vana ava nemwana wemusikana asipo panapa ndo vana tu vandaipa chi nyangwe chikafu chandoti chakanaka sei ndasikarasi mupini ndokuti ndati ndipike ndosaka ndapika ndoita chokwadi chaicho kuti hapana musi wandoti ndakarasa chikafu mupini vanavo varipo vana vave regai timbonzwawo baba vapenyu vachine neshungu yekutaura Kwanzi makawetera mumba mavo ava munhu muhameno panyu mamine mbatya dzavo. Mamine mapenzi. Pamusoro vedare. Inini handina kubvira ndakaita zvinhu zvakadaro. Handina kubvira ndakaita zvinhu zvakadaro. But nyaya iripo inyaya yaari kugadzira murume. Nokuti murume uyu aifungidzira kuti pane zvaakaita pamwana wangu, either inini ndine zvandichamuita kana ndichamusungisa kana ndichamurwisa kana ndichamuita sei. Haisiriyo nyaya yakasanga. Handina rimwe zuva randakambopinda mumba make ndichinowedzera. Ehe, ndozvakada kuti muone kuti zvekurohwa kwemwana nekudini zvimwewo. Tiri kutaura nyaya yaisa complain muno yekuti munhu akauya akaitira weti mumba mangu muzvibhaketi e, makanga mune mbatya dzangu pedzezvo ndobva atouya kuzorara pamubhedha pangu ando zvakaita ndozvaita kuti mumuudze kuti aiwa zvauri kutaura hama yangu manyepo iye wokuudzai kuti pakati paya ndakatozotaura nemi ndakazodai ndakadai Ko imi pamubhedha paakazouya akarara handi mati akauya akarara pamubhedha ndizvo ndobva matorara mese ipapo mhm. Wakaunza mukadzi. Andakaunza mukadzi. Wakaunza mukadzi wakaona vazangapiwa kuno. Chinangwa chinosangutse mukadzi kuze. Eh. Inini ndanga chitsvaka kuti chinangwa chekuti munhu azvitirei ndechei. Ah. Nokuti saka pamakanga magara manje apa makazochiona kuti ndechei here chinangwa chacho chokwadi chipo ndechekuti ndakona kuti munhu kwayo aita zvinhu izvizvi ane chinangwa chani chake nekuti munhu akadhakwa papi afa kuti adzoke kwauri kuti ai chavanda ndakadhakwa papi paya asi yakatonyara zvachose hanzi namambo makazogara pasi mukaona here kuti chinangwa chake chakanga chiri chei chamaitsvaga kwenguva yakati kuti right Inini chinangwa chacho chandakuziva kuchiona ndechichi ndosaka ndazouya kupi kunokuti yata chinangwa chako chakachiri chei saka ari kuti handina kumbovhera ndakaita zvinhu zvakadaro vese vari kuramba mai baba Toda kuti tizive pavanga vakanga vari mumba macho tibatsira tibatsirei Handisipo ndichadzvadzia vavo. Musi wazvakaitika vakatomuka kuseni vakauya kumba kana baba vekumba kwangu vanga variko vakati Chimbonditsanangurai ndiunombwa wahwahwa kumurume wangu. Zviripo here zvekuti murume anouya akadhakwa opinda mumba mako oiswa weti orara pamagumbezi orara mumagumbezi mati kuti vangu vakasiyana mukadzi vanogara vega zvikanzi zviriko here ndokwakakuseri kwezuva iroro vakabva vasvika Makambotsvanzvadzirwa tsvanzvadzirwa here zvamungafunge kuti babanga makanga makuda kuiswa mukadzi? Handaudzwa shona. Ndati makambobatwa batwa here semunhu akauya pamubhedha pamurere nababa ava vari aita weti mubhaketi menyu atosiya akutoningiringa? Kundibata hana kundibata. Mumba menyu munorara nebhaketi here? Ini mumba mangu. Ava Eh, tinorara navo. Saka baba ava vanogona kunge vakamuka, vakawere vakangofunga kuti vabuda panze, kana kuti vabuda mune imwe rumu vachienda mune imwe rumu. Zvakafamba sei nyaya iyi? Hatisida kuiramba, zvinoitika. Zvinhu zvatiri kutaurwa pano zvinodii? Zvinoitika, hatikoni kuzviramba. Munhu kana akaguta anongoita chero zvaita mumaziso mevanhu, kana kuitira weti munhu apa, kana kuitira weti vanhu vakatarisa apa, anoita. Handiti mapoa? Saka chinhu chinosunungura dare manje kuti panhu panenge patadzikwa pakurukurwa zvako, pachiongororwa kuti zvakambofamba sei. Muri kuona kwese kwatiri kuenda kuti makambobatwa batwa here? Kune vanhu nhubu munyika umu vanosiya vakadzi vachida vakadzi vechirume. Zviriko izvozvo. Saka vari kupupura kuti aiwana kubatwa batwa. Totarisa kuti munhu kana akadhakwa anogona kungoita chinhu chinogona kungoitika, but nyaya yangu yozonouya pekuti handingazotoasepta kunobvumira kuasepta munhu kuti aita weti mubhaketi mangu otozorara kuti pamubhedha pangu. Ndinoti nhai mhaimi, yemutore baba vekwenyu ava vari kurasika imba, torai murume wenyu. Nemhaka iyi akaedza ainayo. Bhaketi racho iroro rainge riri pai kuti uyo azongonosvikira mubhaketi achitoweta? Anorizira here? Mumba umu akanga avhura sei? Hamuna kuvharwa, nokuti kana akawanikwa ari mumba mako, a ndezvechinangwa chaiko chaiko, because pane dhoo riripo rinenge ratovhurwa nemunhu achipinda mukati macho. Dai anga ari madoors zvimba zvezve zvemumakomboni zvinovakwa nevarungu vachivakira vanhu zviya, zvekuti zviye zvine madhoo ose, kuti dhoo apa, dhoo apa, dhoo apa, rinoshandiswa nemunhu one, family yachona inongozikamwa kuti vachibuda mukicheni vari kuenda mudining room, vari kuenda mubedroom, kana mabedroom maviri ari ipapo, handiti? Vakamira sei? Tinotambisa nguva nenyaya yakadai. Because nyaya dzacho dzatisi kunyatsoona kuti ingasunge sei. Chandinoona mukunge dava ini kudai vangomuka usiku vakadedza abaya abaya gaimushure murume wenyu kunowa. Kana kuvabata ruoko kuti ii nhasi manu ako mana, muchivadzosera pai? Mumba mavo. Zvamaitsvaka zvacho hamuna kuudza kuti zvii, ndega pabira penyu dai matozvatanga yaitsvaka kuna kudaro dii. Saka kana pasina zvadai makangotaura kuti shamwari dzokere kumba kwangu, ariko hapana chakaitika, akangorara padzokera. Pamusoro pangu ndakamubvunza amai amaimita basa rei? Ndoshanda kudhodhiyo, ndoita zvebhadhiro. Muchichera chera muchiitika ndikoso? Aiwa, hazviite izvozvo, toita zvekubhadhara, kuchinja miti inenge. Maka kana wabva kubasa munonoita zvekusaziva kuti Aiwa, aiwa, handinoite zvekudaro, basa redu harirwadzi. Saka panguva iyoyi baba vakange vasipo makatoona? Handina kana kutombozviona pachona pavakabva. Mati hamuneti kusvika pakutadza? Ah, pamwe panguva yacho noona ndakararawo zvangu, asi zvekuti vakabva ini hapana zvandotomboziva, nekuti nyaya ndototanga kutomboinzirawo kuno, hapana zvandotoziva. Chazvinoita amai ngekubatidza kubetserei kutaura kupika namwari katatu, chinhu zvinga zvaunonyatsoziva hausi kuvaka nyika. Ayo, chokwadi. Because these two guys vanofanira kuvakwa nesu, tinonondiso hama dzavo. Ichokwadi. Ichokwadi. Saka imi mukaramba mafigures and facts amunoziva. kuti pabve nyaya pakuzara pasina munhu anoisa maoko. Thank you. Vedare pairi kunondipa simba rekuti ndigone kuibata nyaya iyi ndepekuti vakakona nei nokuti hongu auya munhu aita weti haana kuitira pasi haana kuitira mubhedha eh, panhingi saka manzwa ndabvunza kuti ko menyu imwe munorara nebhaketi here handiti right munhu angopumhuka angosvika unoziva munhu akadhakwa tinotora munhu akadhakwa apinda muimba mwemwe panogara bhaketi romumba mavo ndopapa anoona remumba meuyo riripo dzimba dzachona dzakafanana zvakaipa handiti maporo right aita weti apedza akunorara pamubhedha handiti makwana nokuti mumba make urimo mubhedha ndikatarisa muviri wababa avo nemuviri wamai avo munhu achienda pabhedha pake akatadza kuziva kuti ah, no ndarasika akatadza kuona here kuti ndataika naiwe shamwari taura ndipedze nyaya yenyu e, nderupi ruvengo rwaunofunga kuti mungave muinarwo pakugarisana kwamakaita nevanhu pamba pavo iwe ndinogara pamba pavo Malandlord akwa. Eh, inini ruvengo ndakaona penyaya yekuti musi watanetsana panyaya yekuti isai chi maki padoor. Une chii chawakamboshaya mumba mako iwe e, chawaiti ukabva waenda pasina door wodzoka woona kuti ashuga hamuna e, yakamurwa hove wati une hove hove dzaa dziripo 15 kwasara 13 zvaiitika here Kuhove zvose izvi hapana chandakaona chakashota kunze kwefeni yandakaona yakadambuka nepakati. Feni. Feni kufunga kwako kudambuka kwayakaita nepakati. Wakafungei? Mumba makapinda munhu. Ndobva atyora feni inoti inyowani. Toda pfungwa dzawakatora. Ini ndakatarisa kuti chekutanga feni magara aye kuti yoga inzi yadonha. Zvakaoma izvozvo. Ko unoona chinhu chiri apa ichi? Ndiani angafunga kuti chingadonha ichi? Ichi chiri apa ichi. Ko tikachiona chadonha. Munhu apinda. Ai. Chinogona kudonha. Chinogona kudonha nhingi eh, musoro. Chinogona kudonha. Hachisi chinhu chinotaura kana chinofunga. Handiti? Chinogona kungodonha. Chadonha chinhu ichi chabva chadambuka. Mumba mako sauti inodyiwa hauione yakashota. Mumba mako shuga inodyiwa hauione yakashota. Upfu unodyiwa hauone wakashota. Handiti? Tingati munhu apinda kupindira kuti kudii? Taifungidzira kuti vanhu kana makagarisana pamba, landlord nevanhu vanogara pamba pako muri baba naamai, mukoma kana munin'ina, zvichienderana nekatagori yamunenge muri. Handiti ndizvo? Munhu akauya muraini kunesu masabhuku mumisha handiti auya muraini mangu asvikira kwavanyoni ndokuukama hwake but inini sasabhuku wemusha iwoyu iyeye atovewo mwana kwandiri kana vari mai vakuru vanenge vatove mai vanguwo ini ndokuti vauya kuzogara mumusha mangu Zvino mukagarisana iwe wakagara pamba pemunhu wawakagarira pamba pake uchinofamba uchimutaura kuti akawetera munhingi mangu munopfuurira mberi nekugarisana pane dzimwe nyaya kwete nyaya iyi haipo iyi haipo iyi nyaya vanhu mina totaura nanyaya zvechaizvo Ndofunga vanhu ivava vanodzokera kumba vanoda vanotanga panyowani kugara vachiwirirana vachitaura zvimwe kwete iyi nyaya ya mainterior doors eh, enyu kaimi madoors ose ari mukati one entrance handiti eh. murume asina mukadzi haagarwe naye pamusha pana baba namai vane mudzimai wavo Handimbopanzwa. Eh, tine dzimwe nyaya dzatakaita muno dzekuti munhu aitaurirwa kunzi ah, ungatyei vanodhakwa vaya. Zvekuti unotorova ukapedza vanodhakwa vaya. Handiti mafona. Saka ini ndaitofungidzira kuti nyaya yakadai so inoda kuti dare riite nyasha dzekuti kana muri kupfuurira mberi muchinogara mese, endai mugarise. Ruzvinzwa shamwari yangu, watadza kuvatsiura mai havanange huroyi handizvi unoenda kuna nasekuru vachona woti haa mai matambiro avakuita aya anenge asina kunaka nasekuru ah, ungatoona mai uri kutombovaona vari mumba mangu chaimo chaimo uri kutoudza hama dzavo kuti vazoziva kuti ah, mai vanenge vakumuka vachizonowanikwa vaapai dhoo rakavharwa kwerekechekechekecheke munhu wopinda ndotomusiya achiwetera mubhaketi mangu hakuna zvinhu zvakadaro zvakadaro iwe wakasvinura uchiona kuna zvinhu zvakadaro because ipapo the moment yaangonzwa sound kuti wet nefight kana kuti nembama kana kutoroerana kumadziro Nguva iyo Ukuziva zvekutaura vatongi vazviite pakatoita hondo. Hondo yechidiki yakanga yakatoipa zvekuti ivo vadzimai vaitozobva ikoko vachimhanya vachinzwa karikiriki. Aitarisa zvinhu zvikuru zvaiitika nyika ino yada kuona zvakaiwa zvipo zvayo zvisipo zvaada kuona zvese. Toda kuti tichiipedza taurai musoro. Ndanga ndichikukumbirai imimi murichisvibira kana uri pasi pomwe murume kana pamba pomwe murume uri zvaunofanira kuita mugare makutyoka respecta varidzi vayo venzvimbo iyoyo but vasingapinde mumba mevanhusingapinde mumba malandlord ndinokukumbirisisa mwanangu Ndinokukumbirisisa zvandaona mambo haana respect kumudzi wemba yaanogara uyu. Kuona ane ane ubhulishi humwe husiriwo. Zvandinoziva takaita malodgers tikaita malodgers akawandisisa ndaityoka. Takaona zvandaita so hakusi kuchigayo kukura ndinotyoka ndikauya kuno kwamambo ngezi yangu dai ndini bhu zvakadi ndinotyoka ndosvika pasi pamambo ngezi Panze musoro usafunga kuti hupfu. Haini kana ndakutaura zvangu maonere angu. Iwewe uri kunze uko haurespecte varidzi vemusha because wanga usingafaniri kupa period yokuti ndida kuona kuti vaida kuita sei iwe uchiitirwawo weti mumba mako ah. hazviite uda kuvabirira iwe uchiitirwa weti mubhaketi rine mapendi ako wasvinura wakatarisa haiite imbwa yaida kuroverwa pachinyiro nhasi uno tingaa tabatsirika.